Adzoka futi padare renyu here. Saka honde iyi yechimurenga iyi yakatangwa nani? Hondo yechimurenga Yeah. yakatangwa nedare ramurenga. Sei tichitaura izvi? Chimisikidzo chaida kuoneswa mukati memunhu wega wega mutema kusvikirawo mukati maivo vakauya vachida kuzochachurawo nhaka yehuyereswa inova tsika dzemunhu mutema, ndo nhaka yehuyereswa yandiri kutaura nezvayo. Yeah. Saka munhu wekutanga akada kuuya kuzochachura nhaka yehuyereswa akazonzi asina mabvi. Zvaisareva kuti akanga asina makumbo ane mabvi, asi zvaireva kuti akanga asingagoni kuremekedza tsika dzekugwadama achipfugamira madzitateguru edu isisi. Okay. Nekuti akanga asiri werudzi rwavo. Okay. Akanga ari mungerezi muchena. Yeah. Verudzi rwedu isisu ndo vaiziva zverudzi rwavo zvinovadzikinura. Saka kana tichitaura tinoti zverudzi rwedu ndo zvine rudzikinuro rwedu, nekuti ndisu tinozviziva, ndisu vobhuko tinazvo. Zvichireva kuti kana tiri vana vamurenga tinoita zvababa vedu, kana tiri rudzi rwamurenga tinoita zvedzitateguru redu. Saka dzitateguru redu rakatidzidzisa kuti chandakapuwa ndakauya ndakachipiwa, chandakapakata ndakauya ndiinacho. Saka ndakukugoverai vana vangu nhaka yekuti kana muchinge muchida kuwanikwa muchirwisa mhandu inouya nemanomano nezvisina kurongeka nezvisina kururama, munorwa makadai, munoita makadai, munomira makadai, munobata makadai. Ndo pakatanga dare rehondo yechimurenga rakazenge rakuyamwiswa vana vakarwadziwa nenhaka yakanga yakupambwa. Pakatanga kuuya upambwa hwevakauya vakapakata chombo kumusana, vakabata chiparapadzwa chemwana waNyadenga vachiti tauya nebhaibheri kuti tikudzidzisei kunamata. Asi chatakaramba isu ndechekuti kwete, isusu tatine kunamata kwedu kare, hatina kunamata kunouya nemutoro. Yeah. Kunamata kwedu ndekwerudzi, saka kuri matiri pakati pedu. Takaramba kubatwa musoro kubhabhatidzwa. Yeah. Takaramba kufuririka, tikati kana maramba muchitimanikidza taakutotanga hondo. Kuri muine zvigwagwagwa, isu tinorwa nemhepo. Yeah. Zvoreva kuti mhepo yedu isisu yaitipa kunodza mapfumo akapinza asingagomari. Mhepo yedu yaitipa mavhikiro ekuvhika chombo chepfuti. Mhepo yedu yaitipa kuti kana chombo chavo chichinge chaakuda kutindivadza chiremera chedu, chaibuda mvura choramba kubuda mabara dzinova nyere, zvigwagwagwa, mabhazuka avaishandisa. Okay. Zvichirevera kuti isu taivimba nechiri mumhepo, isu taivimba nevari kumhepo, isu taivimba nevari pasi. Zvoreva kuti kunyange nanhasi tinoimba nemadzitateguru ari pasi. Saka ndo pane mudzimu nemashavi kapa iyi. Ipapo ndo pane mudzimu nemashavi. Saka mungaziye kuti ndeanani vakatanga hondo yechimurenga? Tongoti toziza kuti zvakatangwa nemadzitateguru. Hongu. Makuda mazita. Mazita ayo kana 1 kana 2 kana 5 kana 10. Pamunongogonawo pamuchiri kuziva, pamuchiri kuchiyeukawo imimi. Vakatanga hondo yechimurenga mumwe chete wandingatsanangudza nezvayo. Vainzi Dzapasi. Dzapasi. Ndevekupi? Ndiya wekumhondoro. Right. Ndivo vanga vaine mhiko dzekubata ivhu vachikwanisa kuriratidza kuti kana ndikati kukurutsa kudai rine musimboti wokuyanana nemunhu. Asi kuti munhu ayanane nevhu anofanira kuteta pasi kuombera kana achinge achitsika nzvimbo dzehuyereswa dzinova ndo dzine zvidudzirwa zvevhu. Nzvimbo dzehuyereswa zvakaita sematonjeni, njerere, mabwadziva, chirorodziva, maponongwe, chikapakapa, manhize, gomo rezhombwe, makwe, kuhedza kumapfeni kunova ndo kumusimboti wedu wana nembiri pasvosvo. Yakanga iri nhau yedare, rinova dare rine madzimambo ana nembiri vanoiziva nyaya yehondo yechimurenga. Dzitateguru redu nembiri vanova ndo vari kumusimboti wana Dzapasi, vari kumusimboti wana Mwari Munyerere, vari kumusimboti wehondo yechimurenga. Ndosei Nyerere tiinaye muhistory kana kuti munhoroondo yehondo yechimurenga.
Nyerere mukutaura Nyerere asi kuTanzania. Ndio kuTanzania kanto. Ndio kutanga nyika ka. Ndio kutanga Wakatanga nyika kwacho. Kwakatangira nyika atingakanganwa munhu ariko. Atingakanganwa chakamisikidzwa ikoko. Saka Mwalimu Nyerere tinomuisira mudinginyika rake. Nekuti ndio kwatakatangira. Saka muchiona kunyangwe tikange tichitarisa zviparapadzwa zvevakafa nehondo. Hatifaniri kushaya Mwalimu Nyerere. Hatifaniri kushaya Julius Nyerere. Nyangwe mukati meguta redu muHarare muna Julius Nyerere kuratidza kuti tine dingindira rekwatakatangira kutanga nyika. Okay. Saka Julius Nyerere uyu ndo vamwe vekutanga kuti titore nyika yedu ine. Tidzorere kune vana. Zitateguru ranga rakamubata. Mweya wakanga wakamubata, mweya iwoyo kwauri ina handigoni kupanongedza kana kupanzwisisa. Asi chinotitaurisa chinopanzwisisa nekuti dare rinopfekedzanwa tinogashidzana mutese zvamuri ipapo mukanya changamidzi. Dare riri mamuri ndo dare rakupai kutaura nemi. Dare riri mandiri ndo dare ratipa kusanganiswa. Ndo dare riri kupawo vari pano kunzwisisa nekutaurika. Saka idare rine chekuita nechiranganyika. Zvichireva kuti dare rine chekuita nezuva ranhasi. Ndapanzwisisa. Saka apa tabva kuna Nyerere ka Julius Nyerere ka ukutanganyika nadzapasi ko vedu ko changamire ko vedu vemuno vakaenda unoomberera kuti honde yechimurenga ichizosumuka kubva payakabva munovaziya here kana musikavaziya zvina basa azvo? Wedu wemuno tinenge topinda kuna Chiweshe. Tinenge tonanga Shawarunzi. Alright. Handisida kukudisturba zvenyu. Makati Chiweshe mataura kuti dzinza rakati kana kuti anova Hwata Mufakosi. Okay. Anova ndiye nhanga ruvazhi yamuchemberi wedu. Ane bandiko raikoko kwana Musiyamwa kwana Chihera. Watinoti nehanda nhasi. Anova ndiye akanga riri dare risingagone kuverengeka kana kuti risingagone kunzwisisika kana pasina mutsananguri, nekuti dare iri rakanga iri mhepo yaipfeka kuvanhu vakanga vaine mamwe mazita akafanana nekuti Nyakasikana, akafanana nekuti Charwe, akanga ari mamwe mazita emhepo imwe chete yainzi nehanda. Asi pamwe yakanga isiri nehanda pamwe aunga uri zita remudunhurirwa pazviitikwa zvembwa yakanga ichiwanikwa iri yaifamba nemuvhimi ari muchemberi achiti kana akuteura imbwa inenge iri padivi, kana akuteura imbwa inenge iri padivi, vanhu voti anoteura nehanda. Vanhu vakufunga kuti pamwe anonzi nehanda iyo iri imbwa iri kutaurwa yakanga yaonekwa nevanhu, asi mhepo yacho ina handiizive zita rayo, ndaita mwana mudiki. Ko Kaguvi akanga ari mubati wetsvimbo dzemuchemberi. Vakanga vaine ufambidzano newirirano. Saka mukufamba vari vaviri, muchemberi nemuchangamire, achibatirwa tsvimbo dzematare, pakaita kuti Kaguvi anga aine musimbotiwo unobudirira pakutaurikawo mukati menhoroondo dzepasi dzemateteguru, akavarura nyika kubudikidzawo musimboti wokuteurwa kwepasi. Ndo maziviro andinoita. Alright. Apa matidzorera mashure stereki uko ini ndichiri mwana mudiki zvangu. Ko ava vakomana ava vechikuru takati vakomana handisi kutaura kuti vana vadiki. Pane ana Herbert Chitepo, ana Leopold Takawira vaikwana papi pahonde yechimurenga, nevamwe vacho vandisina kutaura. Ivo vose vamungataura saizvozvizvi neniwo ndinotovatya nekuvaremekedzawo. Ushingi kazhinji hunoumba chakanaka chezvamuri kushingairira, kuti muri kushingairira chipo pakuva neushingi. Vakanga vari vakawanikwawo vachigarawo mudare remhondoro, mudare rana Murenga, mudare remadzitateguru, mudare rana Muchembere nehanda, mudare rana Museyamo. Zvoreva kuti vakakwanisawo kuisa ushingi hwokukwanisawo kushuvira kuti nhaka yedu iyi yatiri kudzidziswa nemhepo nemadzitateguru kuti inoda kurwirwa, hande yekusango tinorwa, hande yetibate mavhiri tipinde musango, nhaka yedu tinoida. Saka ushingi hwakanga huri mavari hwakafarirwa nemhepo
tikakwanisa kuvapawo mifoni mirawo yezvinodiwa nezvisingadiwe kana vava kunopinda musango, ndonguva yakakwanisa kupa mucherechedzo wechiripo nhasi ichi chandiri kuwanikwa ndichishuta ichi yatinoti nhekwe. Nhekwe inhiko yematare yatinoti kana ndichidira fodya kudai ndinenge ndakuda kuenzanisa chiremera chemhepo neni kuti handisi kuita zvangu asi ndiri kuita zvavakuru vangu vanova ndo vakandirurira kuti ndive nezvangu kubva kwavari. Saka iyi inonzi fodya chinunura vapenyu, iyo iyi bute inonzi fodya chinunura vapenyu, chivhara meso emhandu, chiranga mapenzi, zvichireva kuti ine mhiko dzemapfihwa matatu asingawisire chirongo pamoto chichidzima moto. Saka ifodya yakanzi kana muchinge maitora iyi maakuenda kusango musararerare nevakadzi munonofa, nekuti hakudiwe upombwe kuhondo, hakudiwe kubata chemunhu kuhondo, hakudiwe kutora neupambwa nekuti une pfuti ukunotorera mubereki asina chaainazvo. Enda wakachena, enda wakanaka, mhepo ichakutungamirira vabereki vachakunzira chekudya, mhepo ichakutungamirira nzira yekuti uwane mafambiro, mhepo ichakutungamirira pekurara kuti uwane paunorara usingaonekwe. Zvoreva kuti chakanga chiine uyereswa rakanga riri dare remhondoro, dare raisimikidza chiremera charo kuvana varo. Saka nhasi kuno tiri kuwanikwa tiine fodya yatinoti bute, zvichireva kuti fodya yematare, kuyananisa munhu nevhu nemudzimu yake. Tapanzwisisa mirai titomboita kuti dare raira tichifamba tichizororera tichitosumudzira.